Kachuru. Unoreva iwe kuti watisa zvitana muzere zvekuti auchawi zvinhu zvamadaidzira nanchi kuita. Wangu. Yo ndidi. Yo uri dzengwe yo. Nemaka iwe wadaro. Iwe. Ungati une chidoko namirirai. Iyo siri murume. Wakavamira. Wotune chidoko namirirai. Poya mirirai pedyo newe. Wakuti ndakwenda kumbudzi. Iwewe. Ungochidoti ndidini? Uri dzengwe murume. Nanga ndinogadzira zvinongoda kuti ndidi. Zvinogadzirwa ere? Ini ndinogadzirira. Waenda kumbudzi. Dziripi mbudzi dzacho? Ndakagara apa nchida kuti tigofamba tese tienda kumbudzi. Tatoenda murume. Aikazve zvinonoiteka nejuru. Ndazoona kare kuti auna nawo. Hande kumbudzi. Tungamira iwe. Dzemwe lemu. Iwe. Mami. Pachipangwa amai. Na iwe. Chinguwaenda kare wanga uchipi? Nanjiri masango amai. Masango uchiti? Ndapotsa ndabata nhoro. Na iwe. Nemaka yako uchindinyepera mwana iwe? Idi amai. Nhoro unoibata iwe nezera rakwe? Amai. Ini munoziva kuti ndiri murwi mukuru. Ko midzi enda kutuma iripi ndipi? Mama ndituma midzi. Nandakoshiwa. Handina kutuma midzi yezina erewe. Regerero amai. Haibvapa chienda unotora midzi iyo udzoke nayo pano ndoda kuishandisa nhasi. Zvino mama musina kugadzira zvokudya ere? Tange ndadya ndodzokera zvokudya zveiko? Ndiri kuda mudzi. Ina muturudzo yewodya. Zviri munzeve amai. Ndodzoka pa iri zimwana iri. Pasina kana nguva amai. Baba. Changamiro wangu. Waita basa hombe chaizvo unomuzinda. Muchitende ine changamiro. Izvozvi zvega zvawaita. Ndakukupa mvumo iwe. Zvokuita chamuramba muno mumuzinda. Chero nguva yawada. Uya usisi kuona mwanasikana wangu iyeyi. Ndiye mwanasikana wangu ega. Ide ere changamiro wangu. Ichokwadi. Nekuti panga pava kupinda mukundo wenchangamiro wangu ka. Kutaura kuno dai ndisina kuzona meso wangu nekuuruka kwandaita kuti ndivabate vasati vapinda munzizi. Mukadai kutaura kuno musikuziva kuti mukundo wenyu ari kupi. Asi pane zvandakakanganwa kukuzera changamiro. Taura. Pananga ndichitaura nemukundo wamasango. Anga andipira iye kuti haana kuziva kuti muranda wawanga inaye aenda kupi. Asi zvazvichiratidzika kuti pane umheremhere wanga uchiitika zvimwe pamwe kune vatora muranda wenyu iye. Unoreva idere. Hongu changamiro wangu. Zvisinei. Iwe enda zvako. Ndichasara ndozerana nemwanasikana wangu. Dzimwe nguva achandiudza zvizere pamusoro pezvose zvasaitika. Zviri munzeve changamiro wangu. Gara zviya wati uri mwana wani? Ndiri muzukuru waMakede. Makede wangu. Hongu. Kufunge ndambenge ndinaye makuseni muzuva ranhasi. Hongu. Papatsveni changamiro. Unondiswedzerawo iye Makede we. Totenda changamiro. Mukundo wamama. Zvino iyeni ndava kuchitande nenzira yangu yekudumba kwedu. Zvakanaka mukomana waita hako. Muchitende mukundo wamama. Ufambe zvakanaka. Nemiwo musara mune zvakashona. Zvakanaka. Patsveni. Sezvandareva Kadhura. Mambo wangu. Zvandareva. Ndini mambo ini. Zvandine ndareva pana nopikisa. Svika nguva nenguva yaunenge uchida kusvika muno muzinda. Zviri munzeve changamiro wangu. Famba zvakanaka. Uchaita sekuda mukundo wamama. Kadhura. Ini ndoenda. Famba hako zvakanaka. Totenda. Waita hako.
iwe ka usadzoka pano watozviti zvineumirai unoti nodya rinopisa here kumuzinda zvokuti washaya mukunda wamambo iwe. Chitsiga mudundundu mangu ndakatoremera zvokuti zvandakuona kudai mwoyo wangu wafara. Ndozvaunongoita mazose umwe zvandakuona kasingaperi. Chindiregererawo ndezvanhasi chete. Uyezve pandobika zvokudya manheru ndokupa zvizhinji. Unoreva idi here iwe? Hongu. Kubva kana uchireva idi pakanaka. Ngatsvage mukunda wamambo. Ndona ndiende kure moyo yawo yakaoma, ndirege ndiende kure ndindogara kure nehama. Ndinora ndiende kure moyo yawo yakaoma, ndirege ndiende kure ndindogara kure nehama. Hai! Siri nani ndiende kure ndinogara kure nehama. Naiwe wakakwana uri kudai pano? Ndiri kuita zvamukuita. Sei zvandiri kuita pano? Siri nani ndiende kure. Iwe chifuratira furatira ndati furatira ngatikopedzeka zvose tanga fura iwe ndiende kure moyo yawo yakaoma, ndirege ndiende kure ndinogara kure. Asi nei baba, zvakadii kuti mukomana uyu andisvitsa mudumba nhasi kundibatsira kudai, muve nemuripo wamunomupawo, nekuti ibasa guru raaita. Kudai pasina iyi, dai musina kundiona zvachose. Mwanasikana wangu, chiri mumwoyo mangu chiri muninga, uyezve ini ndinoda kuti udakadze. Ndichakuitira zvese zvaunoda sezvo uri iwe zina rimwe zairi guru. Ndinotenda baba, kana mukaita sekudaro ndingadakadzwa zvikuru. Zvose zvaunoda ndichakuitira. Ndinotenda baba vangu. Ndinotenda mwanasikana wangu. Ndiri kunzwa kudakadzwa chose. Kana neni namambokadzi ndine mufaro mukuru nokuda kwokuti akakubatsira kuti uve patiri nhasi. Ichokwadi. Handiti unoziva kuti mumwe murandasikana haachisimo muzinda. Ichokwadi. Ichida akadyiwa nemakaro aiona kudai. Kuti akawanikwa ndosaka mukuona ndikudakadzwa kudai.